vazhinji pandinonetsana nemurume wangu anondituka. Mukundituka kwaanondiita anonditukira vabereki vangu, especially mai. Anondiudza kuti mwana wehure, pese patinonetsana anondiudza kuti mwana wehure. Hanzvadzi dzako dzakazodai, hanzvadzi dzako marombe, hanzvadzi dzako dzakadyiswa nevakadzi, hanzvadzi yako ine ngozi. Anondituka nezvekumba kwedu, ndotombovatsiura. Anondituka zvinyadzi pamberi pevana. Ndosakaone chivanhu zera rako iwe unoputa buti vachitedzera. Ndikati saka muri kuda kuudzana nyatsodzai vanhu vese unoputa buti une mazimhepo ende mudzimu wemunyepera, mudzimu wechihure uri pauri. Bhozi inini anonditi hure, pese panonesana anondidza kuti ndiri hure, ndosaka ndisina kubvisira mari wandakana kusendana. Ndakavati unobvisa 10,000 rands, vakati shoma, haundore mari iyoyo. Ndikati semari zvikanzi 20. Namukamuna sindikuda mafaera, asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechikwadi. Taura chizvinyaya moda kuti muningirike. Mudedzere murume pamberi pamambo. Pamusoro nyaya yangu ndeyekuti nyaya yangu ndeyekuti tinogara mumba nguva zhinji pandinonetsana nemurume wangu anondituka. Mukundituka kwaanondiita anonditukira vabereki vangu, especially mai. Anondiudza kuti mwana wehure, pese patinonetsana anondiudza kuti mwana wehure. Mai vangu inini vakashayika ndiri grade 2 kuzosangana naye kwandakaita ndaitovenherera kudhara. Saka pese paanondituka anondituka achinditi mwana wehure. Hanzvadzi dzako dzakazodai, hanzvadzi dzako marombe, hanzvadzi dzako dzakadyiswa nevakadzi, hanzvadzi yako ine ngozi. Anondituka nezvekumba kwedu, ndotombovatsiura. Anondituka zvinyadzi pamberi pevana. Ndane mwana mufirst born yangu ane 13 years. Unonditukire zvinyadzi pamberi pevana, anondituka zvinyadzi pese. Saka zvinhu zvaitika nguva yakareba ndichingoshingira, ndichiudza pane hama yavo yavanoona kunge ndibuti. Ndakavadana kakawanda, vanondipoporera vachiuya vachivatsiura, munozviitirei zvokuti munotaura mashoko asiriwo pamberi pevana. Kuti zvishuwa zvapera towirirana. Pese pato nyaya zhinji dzaisu dzatinonetsana dziri nyaya diki diki, but mashoko avanotaura anenge akawanda kudarika nyaya inenge iripo. Mashoko avanotaura anorwadza. Panyaya yakazoisa ndisumuke ndiuye panapa yakaitika musi ndakangana ndofunga musi wa23 asina kanganisa. Tete vanga vauya hanzvadzi yavo vanogara kuJoburg, saka vakauya kuno kuholiday. Vauya kudaro takamuka makuseni vandabika porridge. Tete vaiti abikirai vana vese porridge. Vandabika porridge. Sandabika porridge ndakapakurira vana. Kamwana kangu last born akafarira porridge reupfu nemusikana wacho wanoteera naye. Saka ndina kuvapakura, vakati mama ina ndinoda porridge. Ndovandarekedza kuvapa porridge yani vandapakura vamwe vese. Saka tete ndio muna kupesira ndakasira porridge shombo. Ndipo akati kwasai Junior na B vasiri kudya porridge. Ndikati ava vafari vagara vanonetsa. Taimbogara ku South Africa takatoyadzisira. Avari farira anonetsa. Junior anotora mani noodles nguva yake yakawanda. Zvikanzi nekuda kwevakosheiva mwana wese anodya porridge vanofanira kutoridya porridge. Akaridya anoita asi ndikati hapana saarifariri. Tikutopindurana natete kwete zvokuti tiri kunetsana, chitongovatsanangura. Ndikati aiwa indi ndotovanzwisisa. Saka babhi vakamva vapindira nyaya yacho. Zvikanzi wewe uri kwana papi? Tete ndivari kutaura nevana vavo, uri kwana papi iwewe? Saka vakamva totohakira zvekuita kunge vatobatikana nazvo. Ndikati kwandi ndiri kuvatsanangura, ini ndakakudza vana ava ndevangu. Ndiri kuexplaina tete vanambovhura mbogara nevana ava. Saka ndichitovaudza kuti mwana uyu ane weakness yakati. Chirevo tete munhukadzi anotozivawo vana vako kuti mwana wangu akati uyu anofara chakati. Zvanzi hazvineni unokwana papi because vana vanoti makuyana. Havasi vana vako. Ndikati saka vana vani? Ndikati wewe nditorewo neright. Ndikati sei babhi nguva dzese muchindiita kunge ndiri muranda? Because kwavari ina handina voice semukadzi. Zvavanodaiwo kuti zviito ndozvinoitwa. Ndikati saka pachandakanganisa chii? Zvakanzi vana vako. Ndikati saka ndivana indire mai vaJunior. Zvanzi vanokana kukamira Junior mwana wako ndikupa. Because inini pandakagara nawo handina mwana wangu kudhara. Zvanzi mwana wako ndikupa, vati havasi vana wako ndekwa makuyana. Wamakabereka? Ndevangu ndakabereka naye, tine vana 2. Vanzi havasi vana, ndozvavanoita pese. Tikati zvine chekuita navatanza vana havasi vana vako. Ndikati saka vana vandiri ndakatakura nemanzonza unesimba pavanayo. Ndicheta kuti vane vana vasa wakwana papi. Ndikati sei zvinapa makundikutsira tete nesaidi mini nesaidi. Saka ndine here voice. Vari kupiko tete wacho? Vatokwira bhazi nhasi vadzokera kuJoburg. Ndikati nai babhi sei muchindiita muranda nguva dzese munomumba. So isusu inzwai zvenyama iyi. Tanzwa kuti vanotuka kuti mai hure ndo nyaya imwe 1 nekukutukai zvinhu zvinonyadzisira pamberi pevana. Handiti ndo mhosva mbiri dzamuinadzo here? Pane chimwe here chamunoti ichi? Pane chimwe Taurai. mukuramba mashoko ekokoko. Inini takafamba kwatakafamba ndinawo. Ndikaudzwa kuti ndine chivanhu chiri pandiri. Tafambira nyaya dzese chivanhu ndini takaitozviita mukuwirana. But ipapa pakuzondituka kwavaita vakatopinza nyaya idzodzo. Ndosaka une chivanhu zera rako iwe unoputa buti
vachitedzera. Ndikati saka muri kuda kuudzana nyatsodzai vanhu vese nokuti akutone mazimhepo ende mudzimu wemunyepera mudzimu wechihure uri pahure bhozi inini anonditi hure pese panomisa nanduza kuti ndiri hure ndosaka ndisina kubvisira mari wandakana kusendana anovhisa natsvakira. Mune vana vangani? Tine vana 2. Vaberekenyu vari kupi vakasara pana amai vakashayika? Baba vangu varipo but hatina mbofera ndambokonektana nababa vangu. Tati hamuna kuzokura muri moga. Hama dzamwini hadzo vari kupiwa. Vanasekuru hanzvadzi yamai vangu vakashaya. Vakashaya. Iyi ndo hanzvadzi yangu iripo andoteera. Tuva chindu baba vacho Mai kwatutaura. vangu ndo mwana hanzvadzi yamama. Tuva tikutaura ka. Ndo varipo. Kana muna hanzvadzi. Baba namai. Andaito pamwe kubvunzira kune vabereki vakandibera. Aiwa, zvisati kutaura. Kufa kwehosi inosiya imwe. Saka anondiudza kuti hanzi uri hure. Saka akanditi budi pekutanga vakanditi nhanzi buda muno kana chona ndiri kukubata zvakaipa ndiri kuita muranda saka buda muno ndikati munomandi. Magara kwenguva yakareba zvakadii? Mati? Magara kwenguva yakareba zvakadii? Ndakatanga kutonyatsogara tese semurume nemukadzi akatanga kugara kubva 2019. 2019. 6 years. Ya ndofunga dza 6 years. Vakabvisa tsvakirai kuno. Kana chakabvisa. Kana kuzikamwa havazikamwa asi vari kubereka. Votoda vana kuti ndeve kwaanhingi. Voshiningirwa. Ndakanzi kusatokurora nyaya kuti uri hure rangu ndakakuwana pasi pebridge wewe. Hausi mukadzi wangu denda yekuda ndakakurora nditokurora nekuti uri hure rangu handina kana basa newe. Vanoitombonditira zvevakazi kuti andouya kana nemukadzi utomudza kuti ndiye mukadzi wangu ndikanovhunza mukadzi unekudana ndingonzi kuti hauna right yekuvhunza mukadzi uyu nekuti wandikudi handakana mbokubvisira masika mese muri mahure makangofanana. Ndofunga tanzwa zvakasimba chaizvo kubva kwamuri. Baba manzwa zvakwana mai. Paichiva ndasina kupesa akatora neko yakabva ipotsera panze. Mwana wangu mudiki ndiye akazotora akandipa akatoipotsera zvangu chiva njoko zvokunyepa shaira kure chihure ndofuna kunetsa ichaizvo nukudzokorora ndo zvamakamamatoke vayo makaudza vayo mumenyanya vadzokorora ndatwara hure zvamuri hure hamufaniri kuroorwa even chivanhu chacho chikudzokora pakunzi chivanhu chechihure nekuti munotukwa pamberi pevana nekutukirwa vabereki andizve baba manzwa here mashoko ataura naamai amai ava murume pachake ufanira bhaibheri rabatiswa vanzi sitaura chokwadi ndinogara nomwe murume mbamandogara nyaya yakataura yekuroorwa ndotanga handongoti gagaga nyaya yataura kuti yagara South Africa ndakavati unobvisa 10,000 rands vakati ishoma haundore mari iyoyo ndikati semari zvikanzi 20 china kuti avari pavo vairamba mari dzendaide kunorora vairamba tobva ipapo panyaya yekuti ndakamutuka mambo hanzvadzi yangu haina kunge yauya hanzvadzi yangu yakapesa yazoti nyarara iwo mwana wehure ndatuka zvakuti akuta vice versa hapanya nomuvengerawo takaita vana mudzimai wangu takaita vana nyaya yautaura yepolishi handonge ndaipindira ini tete hanzvadzi yangu yakabika polishi kati mwana isingadye polishi hakusunzi vana vangu vadye polishi vanodya polishi previous day vanga vatodya vese polishi asi kuti ava vaida kuti vana 2 handizivi kuti zvinoita kwavari zvinoiti vana 2 vodya serevita vamwe vodya mugaiwa handizivi zvinoitei ndo zvaida kuita hanzvadzi yangu yakabika polishi mwana isingadye chipolishi ini ndaitodyawo polishi ndakanyarara ava vakati mwana wangu havadyi polishi vana vangu havadyi polishi tete vakati hapana mwana asingadyi polishi mwana asingadye chi tete vana vana va4 vari papa vakazi vana vedu naye 3 7 vana ngavadye polishi ava vakati vana vangu hamuna right omaridza vana vangu vadye chipolishi tete vakati vana ndizo vakadya polishi vaitomushazi ngavadye polishi vese inaipo vana upindira ndakazopindira nyaya yatopera ndikati ndaanda kutotsura umwe wangu kuti maybe ukaona titoita nevazukuru vavo nyarara bhozi ikodzero yavo kutsura vazukuru vavo iwewe samai ungada wangotarisa vangu nyarara ako nditete nevazukuru vavo akungati mwana haji ende uri kurambira vana pamberi patete vavo next time tete akati dya chakati acharamba futi ndozvo ndakavatsura mukutsura akandidza kuti iwe waundiudze zvobhozi vana ndevangu ndope ndakabvunzwa kuti vana ava ndevakuwega here kana tesi takadai zvika ndevana ndevangu sematore mari allright
pese pataitaura pese patondetsana pese anongoti vana ndevangu. Ndine vana veprevious marriage. Mwana wedu naiyeyu mukomana takabika manudhusi. Tabika manudhusi. Pane kamwana kepa next. Kano wangu inanda ku next atinodya next. Akazoya kumba kwedu. Nekamuzukuru kangu nemwana wangu vaisiwa manudhusi naava muplate 1. Mwana ndobva asimuka ndobva aramba kushaya manudhusi namwana. Anomira uko akatora fork ndobva ipotsera kuvana vaya. Zvoti padiki diki akapotsa yabaya ziso. Inini sababa ndakabata mwana vhandarowa. Uyu akapupa. Akataura mwana wangu. Ndikandine kodzo sababa kuti mwana ashe. Anofa kushaya mwana. Panda kunekuzona ngori kwe. Unengosi. Mwana ngashene vangu zvikanza rowe mwana. Tikatanga futi kunetsana. Patinonetsana mai abambo ndinoudzwa nezvevana vangu kutona kumarombe. Muza zataza ndangu mwana huri. Ndakanzi mai kwafa nedzi uyaripo. Saka mukutuka inini ndine hama anditaure because ndozoti mangwana hama dzangu dzichavenga kusho. Kumashuro uko ndakati mosvika kugara mujere Cape Town 2 weeks. Ndasunguza nevava. Ndisina mosha ndakapara. Hama dzangu dzikatisiyana ndikati ndine vana. Inyaya yekushingira ndingaishingira vana kuti vakuresa baba namai. But on the other side ndinonga ku wrong side. Nyaya dzokura zota ndakati Simon. Nyaya dzichifanira kutaura idzi. Andiziye bozi uyu mwangu to Cape Town angaenda muzvore musoro. Musoro ndingamurwadza ndasvika pamba kurwadziwa nekurwara kwomwangu. Ndakazoti plus takaenda ku Cape Town 2019 anabvira amboshanda kana kawo aita kachina 2 weeks basa ropera. Ndopera akazogara ikatifambe semhuri naye ndakafamba naye. Tikaudzwa zvaka ndikaudza tsano wangu akadzadze mudzimai avarapa. Taigara ku Cape Town same location. Ndikaudza tsano ndikati ndozvota kwataufamba uko taudzwa zvokuti ndinozvita sei boss pandiri mutorwa. Anokwanisa kuva naye. Vakati mozotuudza zvanzi kudii. Shwa ndakafamba naye. Chivani chakutaura uyu ndakafamba naye ndini. Imari yangu yandikuwesta. Ndakafamba naye kuti zvake uzviite. Arege kurwara kuita sei. Ndaizama pandagonapo. Shwa musoro takanetsana iwoyo. Ndichinetsana ndichonetsana kudaro. Akatanga kutora nhepo yake kubva atanga kuputa nhepo yake. Saka mukutukana zvakwana zvoitika mukutukana. Ndakata nhepo yabva ndaikanda panzi. Zvishwa matauro aitaiwa pane patachikwa mai panyepa ndakaikanda panzi. Inyanga nyaya kutsamwa. Unotukira vana vangu. Sematauro ari kuita ndakatuka hama dzangu. Iye akatuka hama dzangu. Imimi sababa muneve ukama munyaya iyoyi. Pamakamboti ngatimboendai mune vakambokugadzirisa here mukama vakave veuko vakave vekwenyu amusokachangamira ava nditsano taigariso Cape Town taitika netsana satsano zvairema ndivanange direct asi kwedu isusu kune shamwari yangu inovamufundisi ndo vaitotigadzirisa. Ava vanzi chiya maya? Ava ndambuya kwandiri. Ndambuya ndizvo ava nditsano hanzvadzi yacho. Nyaya vatanga kuinzwirawo munhu here nhai mai? Nyaya yevana iyi matanga kuinzwirawo munhu here nhasi? So toda kuidzisera kumba atikwire muti nekumashizha. Kune nyaya yechivanhu irimo, mune nyaya dzakawanda dzirimo dzinoratidza kuti inyaya dzoda kugadzirwa kana kutaurwa mumhuri. Nhasi uno kana mai uya kuno mungadai muri kuuya muchiti taneta nenyaya idzi. Nokuti munhu kana akanzi ane mudzimu toda kuziva kuti mudzimu wacho iwoyo mudzimu wemunhurume here, mudzimu wemunhukadzi here unenge uchipota pamunhu. Chinozoita kuti mukwasha anzwisise agone kugarisana nemunhu anofanira kutenga achitoziva kuti tinozviziva zviri apa. Nokuti kana paine munhurume hapana vanhurume vaviri vanosangana pamunhu wani. Hakuna zvinhu zvakadaro. Chivanhu ndo zvachinoita chinonetsa. Vatezvara munoziva here kuti pane mhepo dzinopotera pandazi?
ndakazofonerwa kuzirandisikira saka vakandifonera vachiti vane kwavaenda ende pane zvinhu zvakutaura zvichiwana before ndanga ndisina chaizvo zvikazoitwa nani kuti chivanhu chivepo. Ivo ava chivanhu chacho chiri pamurimi makanochitifambira nani manga munani akakugadzirai chivanhu ndina babi muri tu musaite mahumbwe kanenyi kurarama musaite mahumbwe nekurarama izazvitina neuzove chivanhu mai varipo handimati ndamai venyu mai ndo zviripo kwandakafamba nemurume wangu takanzi zvakati handiti nokuti uyo murume hana paanobata panhu ipapo hapasi pake then mai vochiti zvinotoita sei todedza hanzvadzi yako mai varipo ndovotungamira dare remwana wavo nemukomana aripo ivo vanotungamira semunhu mukuru hazvisiri zvero pamomo vanotungamira semunhu mukuru mukwasha apa pari kunzi pari uyo anenge achifandira mari semukwasha achigadzirisa dambudziko kana kuti zvinhu zviri pamudzimai wake kuti zvifambe zvakanaka zvichitungamirirwa nevaridzi vake. Kana maita izvi zvamuri kutaura dzinhekwe dzinotorwa dzichiraswa uko hapana zvadzine dzichishanda. Nhekwe yemudzimu ungaitora ukairasa kuirasa kuikandapo mugozoitora moishandisa zvinoita. Akaitora wachona akairasa ipapo maresults anobuda. Uyo angaita kurasa zvinhu zvake zvakafambira ndiwo makafamba nekuti kana muchigadzirisa zvinhu zveshe kuita nemudzimu ava munofamba navo vachingoteerera. Yes. Ava ndo vanofanira vakatungamira zvinhu zvacho zvogadziriswa mukwasha utopirwa. Very good. Mamiriro azvo zvakadii azvinenge zvakaita kugara kwamama akaita nguva yese mama akagara makadai kupa nhasi patadai chigara uchiziva iwe kuti nguva iyi ikakwanai ava vanenge vasisiri ivo handiti mudzimai wako hongu but panguva iyi ikange yakwana anenge asisiri iye saka unofanira kuzvitambira. Yes. Kwatakatomboofamba akatoudzwa kunzi zviripaura hazvidi kurugana nemunhu but nini semunhu aita munhu ndaangoshingirira zvinga zvakatowanda zvachipata zvakati zvichibudisa mari tsando varipa vaitobatsira vachitumirawo mari pasouth africa itonzidawo mari chinyarirenyi makadai naitsa besides kusarora ndanzwa kuti mukwasha anaurora ndochokwapiwa inyaya yenyu unozokwirira dare kutaura naye imimi kugarisana kwenyu mukwasha wenyu zvisinei kuroora mukadzi kwamuri musate zvadambudziko naye rakaya here pamusoro izvo mukwasha takagara tese kubva 2020 abamubve kusouth africa very day ndatosvika aiura ndiakatozondita muchii ndakatosvika vana vasii ina ndakuzviziva ndakatozozviziva taakutaura imwe nyaya asi ndakanga ndangozviona pamagamuchiriro akaita uyu neni sevanhu vanenge vaine nguva vaisawira ndisikwanisa kumuchenesa pari zviviri nenga rekuti matauro ake munhu asikazokwanisi kuzokontrora mashoko ake sezvangotaurwa kuti pavanenge vonetsana anoita seanowanza mashoko saka pachikamu chekuwanza mashoko ndo chinongoita kuti ini naye titese tisiri kuwegana asi kwamuri imimi ane mashoko akambotauraati mukwasha ininowo kwandiri akambozvakadzi kutaura kuna sisi zvichokwadi because zvenyuwo zvakanangana neni kuna mashoko akati akasvika kwandiri kwete amunonzwa navadzini kwete ninasata so hana chitadzo nemi saka zvatanga tichida kukumbira zvandada kutsvaka toda kukumbira kuona kuti mashoko anotaurwa nevanhu vari tu kutukana kwavari kuita pari kuzoita umwe ari kuzoenda onoudza vamwe mashoko anditi ataurwa kuti munhu uipi womunhu uwande vanhu vanenge vari mukati mavo pari zvino kuipa kwevanhu ava kuchiri pakati pavo vari vaviri ndakada kukumbira kubvunza ibaba imimi mune vamwe vana vasiri vamai ava ndizvozvo imamai mune vamwe vana here vasiri vababa ndinaye one munai aripi mwana iye ndogara naye
mukati ari kumba muchimbudza Togara naye. munogara naye Eh, saka ana baba mune vangani 2. mune 2 Yeah. mwana uyu pamakagara mese nababa makangogara naye kubva ipapo kusvika nhasi Yeah. hamuna dambudziko na hapana dambudziko apo Paimboita madambudziko kuti vakanetsana neni vanopinza mwana munyaya idzodzo. Munemanetsana. ndati kana manetsana ndati let's hamuna kuwashukudza hamuna kunetsana Kana tisina kunetsana pane pasina problem. mapana dambudziko imimi vana venyu varipi mugere navo vanogara namai vavo vanogara namai vavo hamugari navo imimi woi muri kugara ne3 yavo ogara ne3 ne3 yavo ndoda kuti imi amai tibatsirani pasina dambudziko ramaitana nababa mugere nevana venyu vatatu hapana problem Hapana problem. very good zvichireva kuti kana imi musina kunetsana imimi hamuna problem kana musina kunetsana kungapenya hapana problem Hapana problem. makambotsvaka wero kuti munochota kuti munetsani chii Inyaya zana nebasa rese. ndati makambochitsvaka here Kutsvaga kuti sei kuti kana muchinetsana nenyaya idzodzo zina basa rese idzodzo kutsvaga kupi. pakati penyu muri vaviri kuti chinoita kuti muragare muinetsana nenyaya dzisina nebasa mumwe anotitaurira kuti murume wangu akamwa doro ndo panouya pachitangira nyaya. Murume wangu akadai zvinotangira papi ndo patiri kutsvaga. Doro but babi munhu ari rafu. Munhu adhaura ajera kutaura zvinyadzi. Avaremeri nokutaura zvinyadzi. Ina nditauri zvinyadzi kwavarimi. Baya makambozvitsvaki mwana chichikonzero Ndo zvavangori ndo zvandakangovaziva kubva tichigara tese munhu anotaura hlamba. Avaremeri nokutaura zvinyadzi. Ivo ndo zvavakatongojaira. Avaremeri nokutaura zvinyadzi. Mukatongonetsa notongokudza iwe chakati chako maniwo. Nenyaya isina nebasa rese. Ndo zvavatongo havangwi doro. ndopandazomara kutsvaka kuti ava ungori unhu hwavo Unhu hwavangori nawo. saka tinoda kugariswa pavari vachii unhu here Kurune ungagase unhu muna kure here. aya tiri kubvunza pamauya kuno kudare Eh. mwa kuno kudare mune zvandiri kutarisira here kuno kudare matinofana kuita sei zvino mukatirambidza kuti kubvunza izvozvo mutakura koma vakunzire kudare vakura chamuri kuda kuti zvino tivagadzirise baba vachiya Unhu hwavo. very good kanzvo zvatiri kunangana nazvo kaizvozvo tivagarise unhu hwavo manzwa here baba pamusoro mama anotoziva amen mafungiravo but hapana munhu anosungotuka munhu zvinyadzi all of a sudden hazviitiki sinandambotaura uyu ndakatomudzidza pane pamwe kuti akati ndipopota ndinonyarara kakatopinda mbedhi mangu tangoti amandifoni yangu po ndakutoziva munhu wangu kuti iye akati for example akandida chakati ukati andina mari mhosva saka ndakutoziva ndikakudza recently ndaitobvakara nemumfesa akandoda KFC chama ngasikaseka ndikasvika pakesi pavhara ngati pavhara zvikanzi ita plan ndikaenda pachikeni saka ndakatozvandasa ndo zvaatori kwandiri zvatamusisi ndakatojaira nhamo yangu kuti akanda chakati ndototenga bo ndikasatenga nanzita plan yei utonitenga kaKFC yacho ndo zvaari saka unotodzidza munhu ndakatenga chikenini yakanotamirwa here azvitereki saka ndakatodzidza munhu wangu ndo zvaari iye zvaata zvota ndinotuka hlamba munhu ungangosvika kuti havutseki munhu nazana ndovutseki pane kuti unotsura munhu nhasi chazvaita zvasiright sekumba kwati ugaduga navazukuru vangu inino semakuriro akaita iye makuriro ako nemakuriro angu akada kuita draw takadongofanana life yakati life takadongofanana saka ndoganazo pane pamboona kuti mai vatadza uyu haabvumi kutsurwa hanzvadzi yanogara South Africa sorry enda kuzoba hanzvadzi yakagara South Africa ane mwana kemusikana akafana angovoda kufanana mwana musikana ise mwana womusikana but hanzvadzi yange ivosa South Africa inobva nezvemwana wese kusanganisira mwana wake nevana vake nevana vavo hanzvadzi yangu anotengera munhu wese but to my surprise asvika kumbandikwa namwana akaruka musoro mwana wahanzvadzi yangu musikana ana kuruka musoro ana kumubvunza the following day vandifonera zvikanda mari mwana yekuruka musoro kwakaita $9 ndikati makambonorukisa mwana musoro makambondipawo makambondiudzawo ini ndokuona kuti hazvichaitikiatibatsira ndibabatirei ndoda ndibatsire mai ava zvikuru sava amai matambudziko mazhinji anosangana nevakadzi mudzimba vanozviparira vega kazhinji kacho inini kunewo chirume ucha ndoda kuti ndimuzame kumutsura indanga ndichifunga kuti
murume uyu itaipi yekuti achengeti mhuri, anoenda kwaenda munhu vanofamba nenyika, achengeti vana. Zvatachida kunyatsorwa chacho pamurume uyu tikuona kuti haisi basa rake kugadzira zvinhu izvozvo, nekuti baba pamba vanofana kutarisana nemanidzi emhuri zvakamira sei. Then iyi yekutukana inokondorwa namai. Muri kunzwa mai? Zvemashoko mumba haanyanyi kugadziriswa nababa. Muri panzwa here? Mashoko wemumba unogadziriswa namai. Chekutanga imi pachenyu dzidzai kunyarara. Chekutanga dzidzai kunyarara. Kana kuti mukange magumburisana nababa, tsvakai nzira dzekuti mutaurirane muri vaviri pamurigona kuenda muri mega mega. Motukana muri mega modzoka mouya pamba. Zvinhu zvekutaudzana pamba amai zvizhinji zvinobva kuna amai. Amai ndo vanokontrola situation yepamba. Baba ndo vanokontrola life yevanhu vese in general. Kuti vanhu vadye izvi zvadii. Andinoona kuti murume ano KFC inobva kwamanani kuti atakatenga kuma10 handizivi chikeni. 10. Kuti akatenga kuma10. Munhu ari kutry kuprovide. Asi zvinhu zvekutukana kazhinji zvinokondorwa naamai. Ndimi munofana kusvika pakukontrola. Mukazvisa pasi pamabambijana. Iro rikazengera benzi rako ngokutuka imango zvinyariraka. Uyu anenge akuda kuti mboenda naye kumboenda vanhu kuya vari kuongororwa. Bosi kana muchitipupurira kuti hamwe hatori zvinodhaka hadi haafani kuva ari munhu ari kuita izvozvo. Asi kana hama yangu uri munhu ari kuita izvozvo patinokura nezera upaipari. Ndikuona patinokura hatisi kudzokera shure. Pari kubuda zuva rega rega tiri kukura. Zvichireva kuti tinofana kubva pane imwe stage tichida pane imwe stage. Chandinoda kukumbira usatuke hama yangu wakanganisa zvakadii pamberi pevana. Nyangwe amai vakukanganisira zvakaita sei, nyangwe ahura hanzi uri hure pamberi pevana. Endai munotaurirana zvehure muri vangani? Muri vaviri. Kana kutotaimira nguva yamunezenge mavaviri ndiyo nguva yamunofana kudii kuudzana mashoko. Pamberi pevana unoita kuti mai vareruke kune vamwe vana vanenge vachivasikira pamberi pavo. Vanogona kuzotukwa iwe uripo nekuti ndiwo wanenge waisa mashoko api. Vanogona kusazorespektwa futi amai ava nemhuri yako iwe nematauriro ako. Imi amai nyangwe zvoita sei, nyangwe zvodii, vana vamuinavo havasi vana vamunopa imi murayiro. Vana vanokura nemirayiro yemusha mavo. Kana kumusha kwavo vana vachinzi vanodya, takatokura tichidyira muchinhuhwani amene kuti mazuva makuita sei. Isu sadza raingoiswa muhwani mukomanzvere zvatakura tichiita izvo. Taingodya sadza rirumu muriwo muri. Saka kana kuri kwokuti vana vanzi mwana ngaatiye yega ichi handidyi nekuda kukondisheni yake. Musarambire vana especially kuhama yemurume inenge yaita chido chekuti vanenge vadyi. Zvoita fanike mune imwe message yamuda kusenda kana kupatsanura pavana. Uyezve mashoko ekuti vana vangu haatauri kumurume. Kuti uyu mwana wangu anozenga akuita mwana wako sei iwe ndigere newe. Ndokusaka muchiona munhu aizvo kuti uri hure. Murupanzwisise. Unonzi uri hure. Ukangogara wati uyu mwana wangu uchiudza murume wako. Hapana nechekuti kumurume wako uyu mwana wangu. Kana wako saka isu wedu ndeupi? Iwe ndigere newe. Kuti wakutoti mashoko ekuti uri hure anogona kubuda ipapo. Mwakanderera mai. Mashoko ekuti uri hure anogona kubuda ipapo. Iwayo mashoko haataurwi iwayo. Saka imi mama nyaya iri pamuri hapana ane mhosva neumwana. Asi ndiri kuona panenge muri kurekawo discipline sababa naamai. Muri kukonwa kutevedzera zviri kuitwawo nevamwe vari kurarama zvakanaka. Amai indai pamba munopa respect murume wenyu, kutaura kuita kushoma. Baba simba renyu zhinji ngariwane pakuriritira mhuri yenyu. Kutaura kuite kushoma. Kana muchitaura taurai zvinhu zvinechekuita nemutemo muhombe womusha. Kuti nda zvakati zvitwe pano pamusha zvakati zvitwe pano pamusha zvakati. Baba havasviki pakutaura nyaya yezvinyadzi. Baba pamusha ndiye munhu the most respected person pamusha. Imi ndimi munofanira kuzotaura pekupedzisira mashoko asina basa. Matiraya kuona kuti munhu wese pamba ari kutaura nenzira dzakanaka. Baba hamutowanikwe muri mutotaura zvinyadzi. Ndimi munofanira kutondola vanhu vese. Ava havafani kukwirirai kudarira kuti baba vari kundituka. Hazvifani kudaro. Nekuti imi ndimi munofanira kutokontrola mashoko. Handiti mazvona zvandafarira mati makazi wamunhu wenyu ndo zvaari. Imi tsvakai mashoko akafanira munotaurawo kumukadzi wenyu nevana. Chamufanira kuziva pavakadzi munganoita 50-50 naye. Mukadzi amufanika mwana kama akazvara kaye. Vana vamandori masitupidi vanhu tinavo. Handiti mababate manje. Iwe ugada kutominisana naye ndonza mara watozwa kuti stupid. Nekuti vanhu hamusafu kuenda mugura muina ramukuti ndine murume mumba. Aiwa ndo zvavari kuise mukatobvunza varume vese vari panapa. Tikangoda kungove vanhu vane varume futi. Ukazandova uri mwemu. Saka nauriko ndekuti imi musa baba.
munoona kuti vanhu vanyanya kuvarwadza kutuka kontrola ipapo pakuzovatuka tsvakai nzira dzekutsiurana dzakadi dzakanaka pamba penyu inotori pamusho wakanaka ndafanira kuti amai avari kuti hatita kana problem kana mwana wangu waenda hiv andiri muzvona havana kana problem tsano chaivo baba vatavabvunza havana problem ipa kunze kwekwemashoko ari kubva kunani kwanzvadzi yavo hatiti mabona chimwewo chatava kuchikurudzira musaudzwe figa yemari nemukadzi kana muda kugadzisana natezvara venyu musateerera mukadzi tinotoriwo navo vakadzi vakadaro kuti arakadaiwa mari uya mungaendesika handii muri kuona kuti zvino mwana ari kuda chakachachera iwewe izvozvo zvokuti munhu ari figa yako $50 here $20 here mwina imuka mafunga kupa tezvara venyu $50 yenyu musatave bvunzane nekuti inoita here ngainorambwa nani natezvara uyu ngomuudza kuti shamwari inini $50 here uri kuti shoma ainda ngoda kutobuda motopfeka bhachi yenyu makananga kuvatezvara musabvunze mukadzi kuti ndoenda here kandorega uyu muzivisei cheto kuti ndakuenda mababata imoenda moenda munogadzisana natezvara venyu zvinhu zvakakosha izvozvo pamusoro changa handisi kutongerai but baba vanonyeka taura chokwadi mwari vanondipupurira handina musona kamboti kuna babhi mari yaiti baba bhi vanogona kutaura ndezveshuwa ndinozviziva zvochiro tikaenda padare rakaita sei munhu anogona kutaura isusu munomu hatigonerwe kutaura totambira mashoko anenge aitaurwa nevanhu chinzwai zvataura kukubatsirai toda kutaura navatezvara ngavareve pfuma yavo ndiani mukadzi anoda kugara mahara mumba ndomurambidza chinzwai zvatiri kutaura harisi basa renyu rekureva pfuma tiri kutaurira vatezvara kuti ngavanyore pfuma yavo vauye nayo pano mudare redu handiti ngavauye nenhau yepfuma yavo mudare dai vanga vachitaura pfuma vangadai vakagara mudare umu pamura vachitaura kuti ndakagara panapa nemukwasha uyu zvaari kuita nemwana wangu ndezvavo vari 2 chandiri kuda inini pfuma yangu votobvunzwa nedare kuti list rachona riripi handiti rouya mumaoko medu isitoudza mukwasha kuti tiri kuda pfuma yavatezvara handiti mapawa vatezvara maona vanyai zvino vanyai venyu taakunotisu bcause nyaya yenyu yatowira nekumba saka ezvino muchienda kumba hanzi guru wangu iwo mashoko wawakataura mukadzi wako atatuye panapa chatachikumbira pataida kukutonga sedare panapa patangarizevezana panapa ndiriona pane zvinhu zvati kuongorora tichiona tiri kufunga kuti zvanhasi tingade kukuregerera asi zvandangachida kuti uite panapa ndezvekuti mukadzi wako umukumbira uregerero uchitanga pamashoko andakataura wandikuidza kuno kudare kwamambo ndine urombo nemashoko andakadi ndasingazivi kuti anogona kuofenda kusvika tizosvika kwamambo kubvawo nhasi handitika moendawo kumba munotiraya kunogara zvakadi zvakanaka amaiwo muchizvisa pasi pemurume wenyu zvataurwa nemurume wenyu zviteererei kana mune zvamunofunga kuti zvinoda kuamendwa handiti taurai nenzira dzakanaka kuti baba zvaa zvamataura zvazviya ndazvinzwa asi hamuoniwo here sekuti andimababata munobvumidza kuamenda mutemo wababati munoamenda nenzira dzakadii nenzira dzakanakawo dzakachenja hama yangu ida unogara nemhuri yakowo zvakadii zvakanaka vakadzi avo ndo zvavangori kwese kwese tatofarira mwoyo wauinawo vazhinji havakwanisi kutogara nemwana womukadzi vazhinji tinotori mahwani imo munotoona kuti nungaiwe wega vanhu vagere muno handiwana mati mwoyo wakadaro uyoramba uinawo asi kondakti yako mukadzi wako uchatova chimwe chako zvekutoti unofanira kutorwadziwa nekumuti chakati chake iwe unofanira kutoti watozviita wotobuda utonotenga huku ini ndosingozviita bhati vandotoita manje ndikangopedza kuti andotobuda ndototenga bread manje yakanaka KFC ndotombo wangu ada rodran saka ndotombomanya neraini ndotozoya ndonera nhasi ndisina kutongwa very sorry nemashoko aya ndambotaura paya unofanira dei saka mufanira kuti pamunomborasika kutaura munongomhanya kuKFC baba mungoya makabata KFC yenyu maoko muti shamwa ndine urombo nechi nemashoko anokangotaurika ndakatsama but tachikumbira kuti pane zvinhu sekuti munhu auya kudaro akagumbuka nemashoko amakamutaurira muti isori pamashoko akazomugumbura kuti auye kuno kudai izvi tafunga kuti mufanira kuti pane zvinhu mudzokera kumba muenda munotiraya kuzama kugadzisana zvakanaka namatuva vanhu vakura kana madaiso hamufaniri kuuya kumatarire nyaya yokwanana mudzimba madei muchiuya kuno kudare nedzimwewo mhosva mutii mazvona kwete nyaya yekukonana pakutaura haitarisiri kuwanikwa kwamuri ende uyezve munofanira kukurumidza kugadzirisana panguva iyoyo
pamuno vanhu vakuru mukakonana pamusha gadzisana ichokucho kuitira vana munozati kukonana kwenyu mimi kunokonzera kuproblem kuvana imi mukange musingatowirirani pavava vana chacho mufaro unenge wakaderera mwana wangu akatondiudza zvikanzi nditi uchida kufaita namama saka undozvitongesa wega but very good kutenda vasikana vanga nokomana ana yenyu tu wakomana wani musikana yenyu mutunhu wakomana mukomana musikana saka mune 2 boys handi mune mwana akatobvunza kuti timoda kufaitana ndiri mapaona manje saka izvo ndozvirai kuavoida hard question question hombe yekuti unogona kuti obseki but paunobva ipapo uchimbotenderera kufungwa zvawabvunzwa nemwana unotozotuna kuti paita problem mai kana mamusingazive chikaranga chiri pamwana mudedzei auye pamuri mumubvunze kuti kuchikaranga ndo chatinganonzwira kudare chirudzi momubatsira kutenda vanhu